Which was good. Good ear. I told Ranzi. He knows the Holy Trinity. Hey, Holy Trinity we understand. I think we are talking about the Father, the Son, and the Holy Spirit. Alright. So where does the Holy Spirit come in? The Holy Spirit. Where does the Holy Spirit you come in? can actually explain to me because in Iniga, I'm just saying that I know that. Because in Iniga, I don't need to explain to you. In the way explain, Mamira Shakaita. You're now. I'm trying to understand more because but you Jesus before. Jesus was there in the beginning. Adam and Eve. Creation of the world. Adam and Eve. Adam and Eve were creation yakatozoitwa Jesu aripo kudhara. Jesus had not become flesh. Jesus had not become flesh. He had not become flesh, so but he was there. But when in the spirit, he became flesh after Jesus became flesh pakazvarwa na Mary. After that, what rules? Jesus was not conceived. Jesus was not conceived. Spirit yakangopinda muumbi Mary. But saundudza kuti Joseph anga na Mary here. He was not conceived 9 months inorevei. So that you believe, so that he became flesh. For him to become flesh and was conceived of a virgin. If he had, Jesus akangonzikana kuti Mary wewechi waita nhumbu ya Jesus. After 2 days wakuzvarwa, people would not have believed because you would have been a miracle baby. But for him to become flesh, kuti vanhu vanyatso accept kuti munhu uyu munhu in the true sense yemunhu ari munhu after kurova 9 months dzake dzakakwana in the womb andozvaakaita kuconceive kureva kuti sperm iri kusangana neova. Saka zvida kuitika izvo. That did not happen. Of a Holy Spirit. Of a Holy Spirit. Holy Spirit yakatonama. Yakanama nani kuyi urudishi. Holy Spirit ndo yakanama kaveji. Yakauya pamusoro pameri kuti aite nhumbu. Kwete in the head kwete zvikanzisa inonzi ngiro zibvetu uchazvara. Mwana wemweya mutsvene. Ende uchamuchedza kuti Emmanuel uchizvira kuti Mwari anesu. God is with us. It's good. I'm going to my name. Good. But I got to be Emmanuel. Because he's now flesh. Yo, watamonzwa marasa achiti Holy Emmanuel Selassie Ajita. Pano kwachitaura chi? Mimi ndina rasta imbote explain. Uyu arutaura chokwadi. Because rasta inachinzwisisa. Achitaura chirasta. Ayo. Marasta ndo azwa but ine andinzwisise chirasta. Ndosaka ndati Emmanuel Selassie. Ipapo ina andiziye. Because ina ndizumrasta. Imbote explain. Ndosaka ndati marasta imbote explain nayo. Holy Emmanuel mambo wedu. Uyenzwisisa. Saka zvinorevei. Zvikureva kakutika kukudza chi Eli Selassie aiyo kukudza mwana Emmanuel akazvarwa mwana washe akazvarwa nengirozi yaMwari. And then where does the Selassie come in? Because Selassie was the last descendant. No, he's the last descendant. The last descendant of King Solomon. Izvi zvanga zvitone chanoka andosaka kuchiona chronology nyorwa mbebo. He was the father of Ningi, he was what, he was kusvika vese, but iye manje ndiyanga ari the last.
Oh, saka avazoita zvavo zvavakuita kuNew Testament avana kuzoita carry on genealogy. No, because unozachi aiwa chakazonetsa ka ndechekuti ava vada kuda kubelieve because now it was in Africa. That's where everything all started. In Africa, the cradle of mankind. Jesu chachida kureva uri mwana mudiki ka vakatotiza Joseph na Mary vakatiza naye ku Egypt Ku Africa. Uyazonzwisisa. Selassie Haile Selassie aigara ku Ethiopia ku Africa. Uyazokita. Zvinhu zvese ka it's like all the beliefs you have ka it's like fine. Imondudza time frame between Jesus and Joseph vachitiza kuti Selassie sha azvinetsa nomunotora Bible man bokutaura ndiwarini Selassie ayo azvida kutaura because isida kutaura the creation unoza kuti ayo he is part of atikuuya nemadzinza here kubva kwaakatangira because genealogy yaJesus totangira kuna King David. sha totora Bible aiwa mera ndikudze uyati tinaenda kuna King David andatotora Bible singanetsa Bible riri tora shadi tori bo all right man ndambokubvunza. They say Africans are not civilized. Andika. Yo, we are usatore Bible man. Garapa. Msore rimo. Where was civilization started? Yakatangara ubu civilization. You know claim one warungu. No claim one. This talk civilization. Egypt. According to that is his story. No, it's our story. Where were the Israelites? All right, my Israelites. Vakavakapongwa na Pharaoh, vaigara ku Africa, vaigara ku Egypt. Yo, you know what? Israel was a country. Israel is not a country. Israel is a tribe. No, Israel is not a country. Vanhu vakatoba kuPakistan. Nyika land. Vava creator. A country. That's why kuna Israelites, nema Ishmaelites. Kuna Jacobites, Levites, they are 12 tribes. But where does that relate to the question yangatina yopekutanga? Go back. Answer anything. Jesu ndi Mwari. Where does that relate to Utaridza kuti Jesu haasi Mwari why because Jesus ane genealogy. Jesu dzinza raanonzi genealogy yaJesu inotaurwa. Unozati genealogy yaJesus ndeyekuti chii? Handiti iya inobva from Joseph. Urunzwa acho akanzi baba vake. Urunzwa Joseph ndiye the son of David and what not Jesus, because Jesus was before David as before vanhu vese vakutaura ivava. But in the flesh aiwa because unozati zvavari kutaura izvozvo zvika takutaura manje paDNA kuti dai takamutora kana DNA taitarisa zvizvozvo, but in the spirit manje Jesus was there in the beginning. Jesus was before Adam and Eve. I wasn't there in the beginning, but according to my understanding, because Jesus was conceived. According to your understanding, of a virgin was called Mary. According to After understanding, the angel Gabriel had let's not argue. Let's not argue. All right. I'm not arguing. All right. What I'm saying is, the one verse and First John verse 1. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word became flesh. And this was that ipapo saka Jesu izwi rakazoita nyama because shona checheche ndo chandokwanisa kuzisa chirungu exactly. Oh what ichi what Jesu ichi chakazoita chi
izwi rakazoita munhu pakutanga Mwari akasika denga nyika yanga isina kugadzirwa isina chiuno rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika mweya waMwari wanga uchigadzira pamusoro pemvura Mwari akati chiedza ngachivepo chiedza chikavepo Mwari akaona kuti chiedza chakanaka Mwari akaparadza chiedza nerima. Go to 21. I said that jump kanga. Let's just go with the chronology, you know. The Old Testament guy. The New Testament. First John, John 1. Panotangira John. Pekutanga shoko rakanga riripo, shoko ranga riri kuna Mwari, shoko ranga riri Mwari. Ireri pekutanga rakanga riri kuna Mwari, zvino zvose zvakaitwa naye kunze kwake hakuna kuitwa kunyangwe chinhu chimwe chakaitika. In English, you know, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Carry on. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. With God, ndiyaringotaurwa chete Hapana mumwe munhu. hapana mumwe munhu. Sera muna ataure. Ati zvinhu zvaise zvakaitwa through him, not through God, but through him who was with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Because the same was in the beginning with God. The same is the word yataurwa. The same being the word was God. Right. Chiroti Mwari baba sinachi? Tukuita uyaunzwe. Akasiri pane nyaya pana munhu akasiri human. Uya. Yakuno. Hauti batsiri. It was totally because of the voice. Peza wearing. Let's carry on. And the light is read that verse again. in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Shungotira kunzi pekutanga shoko ranga riri shoko raMwari. Shoko racho ranga riri Mwari, which means Mwari ndiye Wedzera ndiye Mwari. Saka Jesus akazoya papya. New Testament muuzveka. panotangira verse iroro. Enda ku New Testament. Verse iroro kairo. kana Matthew chache ichitotanga Matthew chache ichitanga Matthew verse 1 utanga kunyazodzwa aka-originate kupi Jesus. Urwisha yeye mfoni mabo. Jesus is God. Verenga iroro. Yasorovera uskariperi. No. Do not explain. Read it. Kuverenga. Pane kwati kumhanyira. Ndona verenga inini. The same was in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. There was a man sent from God whose name was John. Ukunzwa here John angandikazi. John Ayo azvinetse enda ku New Testament. Ndokwandi version ipi? Version ipi? Revised Standard Version. Shona kuti Tifundire isutsura KJV, King James Version. Shona kuti pekutanga shoko ranga riripo. Shoko ranga riri kuna Mwari. Shoko ranga riri Mwari. Ireri pekutanga rakanga riri kuna Mwari, zvino zvose zvakaitwa naye kunze kwake hakuitwa kunyangwe chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Chiedza chinovhendeka murima asi rima harina chikunda. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari zita rake rainzi Johani. Wakuzwa? Wakutaura uzwa zvakutaura. Mira. Unzwa zvakutaura. Mira ndikudzi. Mira. Tauretsana. Unzwa Urikuzwa tsano zviri kutaurwa apa muvhesi ine. Handiti zviri kunzi ina sunwa masi. Unzwa tsano zviri kunzi pane izwi ranga riripo. Handiti izwi racho iroro zvinhu zvese zvakasikwa through that word. Handiti iro izwi iroro. Handiti hapana chakasikwa chisina kupfuura nepaizwi baba. Handiti chakaitwa nani?
Izwi iroro ranga rina Mwari in the beginning. Uri kuzvinzwa? Mira, and then izwi iroro rakave riri chiedza chenyika. Handiti ndo zvavari kutaura. Handiti. Where does in the next verse or where the Bible says, which means does Jesus say, I am the light of the world? Reflection to the same that. I reflect to the same thing. Ajita, I am the light of the world. And the light here, through me. Because here, he was the. But in the beginning, nobody knew he was the light of the world. Akatozotaura ega apa nyika apa flesh. Kuti inini and the way, the truth and the life. Listen, nobody goes to. Vanhu vaifunga kuti vanogona kuenda kuna Mwari. If iye bvazoya kuchinja asi panga asipo kutorwa nhongo singendi kuna Mwari. Hapana vanhu vaenda kuna Mwari because hapana vanhu vanga varipo panga asati apo iye. There was no one before him and Jesus. Yeah. Why Jesus kana ari Mwari angasitaura na Adam Garden of Eden? You know Adam and Eve vaitaura na Mwari direct. Saka uya akazoya sei akutaura kuti inini ndini way yekuenda kuna Mwari. Why? Sauti ari kunyemba. Was the way which means was the son. Tunataka mafura ni kwa ndini muzosvika kuna baba. It was protocol yangairipo. Ingeri protocol yangairipo kuti utangene ungoenda kusoro sati wasvika. Vanga zvatoita. Listen, he becomes the son. Jesus becomes the son of God. Son. Do you know why Jesus becomes the son? Jesus becomes the son of God because unlike God, Jesus akaenda through a phase yekuti akaita conceive, akazvarwa, and he became flesh. Akazvidzikisira pa level Mwari yanga anayo pekutanga because he became flesh. He became of sinful men. Munhu akabuda pane mukadzi. Mwana wa Mwari uyu anditi akazosvika panguva yekuti vakazopedzira vashedzera kuti ngarovererwe ngaurayiwe iye anga ari mwana wa Mwari asina kumbobvira atadza panyika panapa. Because those zvakazvarongwa so that imimi vanhu of little faith zvakazvarongwa nani believe kuti munhu uyu zvakazvarongwa nani zvakazvarongwa na Mwari akarongera afire vanhu vake akatuma ani Nanditi akatuma ani kwanhu akatuma Jesus Jesu anga richi kuna Mwari mwana kumani. But he's the flesh of Jesus. Where is the flesh? Already mwana wa Mwari becomes flesh. akafamba 12 mamonye. Jesus Iyo wambona mafishermen zvanenge akaita ichi chake ichi. Aifamba 12 mantimba ukuzwa. Iwe andoza netiwe. Rimwe racho nosvika rakabata. Aifamba Fonzo, alright, akufa akataura kuti akati akufa. Ngatite conversation in order. because he became flesh. In the flesh munhu akurwadziwa uye munhu ane nyama akaona. Akati baba vakajerere avazive zvauta sei. Zvavakuitira vanhu ava. Aiudzani ere baba wacho. wemgara apa sisi. Tora chair which agara. He has been lessened to become flesh. Karapo up. Pakati padzokoto na He has been lessened. Adzikisirwa level yake by becoming flesh. But it's still the same. Mani mobvunzawo sister. Sister, imbowataura kuti Mwari akabva kupi naJesus wako. Tauda kungotangisa kuti uunderstand. Yokuti uzopindura manje. And he was the flesh. Maybe I remember who I was saying. Jesus, God, explain Papa Jesus na Mwari relationship. Taurisa mbichana. Jesus is God. God is Jesus. Jesus is God. God, the Holy Spirit, the Word, Jesus. Don't worry. I cannot differentiate those two. It's sort of a trinity. Kana tichaura Holy Spirit, tichaura Jesus, tichaura God. Tichaura chinhu one. That is what I think.
Saka yo Adam na Eve wakabva nini? Adam na Eva. Vakauya before Jesus. Adam na Eva were the first creation chaka create. Of what? Creation of what? Yes. Of what? Of God. Creation. Of human being. Until at first the earth was without forming. Akaona kuti zvasika zvanga zvakanaka handiti. But then mukadzi sedzakasika dzaida sort of a manager munhu anocontrola. Ndopaakuchisika Adam. Nokuti Mwari haizoweka kuzogara pano pasi, like you cannot be ndogedhiya vane vari kuofisi ka so manya ari pasi, which is why Adam was akabva creatwa akauya akatsvetwa mukati. Alright. Bvunza. Sekuverenga kwataita kwesako handiti isusu tati Mwari ndiye akasika handiti, but pamwe pese panenge achiti takatarisa in the first 5 days of creation, the world is without form and what handiti, but let there be light and what handiti, that's the first day. The second day but let there be what the third day, fourth day, fifth day, sixth day, but on the sixth day chinhu chakakoshesa chakazosikwa naMwari on the sixth day. Munhu was created on the sixth day. Yeah. Munhu is the last thing chakacreatwa naMwari. And Mwari anoti let us make man in our image, Meaning with his angels. Where Lucifer was the most trusted one. Pane mubvunzo ndambobara. Why is it the relevance? Chinhu chandofana kunyasonzwisa chinohwana. Unzwa chinhu chinonzi Bhaibheri chacho. Pane vanhu vakawanda vakararama chamubhaibheri chacho. And Bhaibheri harinyore zvinhu zvisiri relevant. Unzwa? Unzwa? Zvakafanana between the time of Noah and pane vanhu vakawanda vangwari but haritauri vanhu vangwasipo. Bhaibheri rinotaura kuti Bible makararama vanhu vakawanda. Ndemakuzoinza mwakumende kuti uroti Bible. I'm sorry sister. Mina ndibovabvunza moto. Sister vatanzi Mwari vakasika Adam because vaida munhu aimanager zvavanga vagadzira. Saka which means mamuchiti muri kuti Jesu naMwari is one of the same. Which means in the New Testament Mwari akazodecide kuti andichafanira kumira vanhu vafana Jesus. Exactly, Because Mwari akazoona kuti because that was But how come the earth was overwhelmed. But he was, all right, he was thrown out of heaven. And Satan adzingwa aenda panyika nditi. Mwari ubva adzika futi kubva kudenga kubva amuendera futi panyika. Aitadza kungoshedza newedhi yake kungoti I want to destroy the devil. I want my people to live freely. Why was the devil left to survive up to this day? Can you please explain? Because the devil has been given a time. He's been given a time. There shall come judgment. Judgment day is like we cannot live without the devil. A good life. Why? Because even the fun of kushata kuti uone kuti pasvika musikana akanaka hatina kitese. I have to be ugly, I have to be short, so that you appreciate musikana chauya chamira from yellow bone who is so tall and very beautiful. Ndokutirarama because atingararami tese chinhu tinovatraina tese tobva toenda kudenga. What will be the purpose yekuti kune gehena kune heaven? It will not be fair really, because we have to be. Our God is a fair God. Our God is a fair God. Vamwe vanofana unoimba nana Gabriel achindoona vana Mary vana Magdalena vaya. Saka kuita kuti you don't know. But how come you can say things boldly like that? How come you are explaining everything in the end you may say you don't know? But the reality, if it's about heaven and Gehenna, those things are real. And those things are there. I'm very rural. This is a very strong rural background. You're just but like I feel kuti munhu kana akanzafa, right? Munofa ochengetwa ovigwa zvakanaka. Next week zakutanga kumuona achibaka kutanganzira kutotoka. Which means that kune zvinhu zviri kumusoro. I actually assume and presume kuti munhu saka akashaya nzvimbo yake kumusoro. It means he's actually burning and the burning is extending the far that yakutouya chikuratidza kuti zveshuwa
chandu kumsoro. That is what I feel. That's what I think. Saka America, tinowaona. Mary, the mother of Jesus. Nana Jesu vachona nana Abraham nana mbuya Sarah we are going. Kwambuya nehanda tinotadzera kunovaona. Tinotadza nei? Kosekuru kaburi. Aiwa kana mchitaura zvakadaro. So I want to go to heaven. See ambuya nehanda sekuru kaburi. Aiwa no. Aiwa no, thank you. Unoziva kuti pane zvimwe zvinhu tinenge tichifunga tinoziya. But it's a very complicated thing, very controversial. Because Bible no gonna rasta. Because I think it comes in the interpretation. Isn't that book a novel or something? I don't know. Because stories are in Bible really I can't know kama parties true. Like at times you can't it's not a novel. Word of God. But I can actually see the person who actually wrote the Bible. As there are many writers. The writer of the Bible really. Amen who compelled somewhere in did that. Greek, what? He's a sexist because without someone write a Bible, can I say vakadzi veBhayibheri ndovanga vari vana shit mukadzi ndiye akatanga kutadza mukadzi haana kutanga kutadza panyika. Adam was very stupid. Why? Why was but Adam he was stupid? loyal to God. Adam he was stupid and loyal to God and obeying God's commandments. Adam was the first creation. Ari akatanga kusikwa ndiye anga ine Adam ndiye anga ari very connected in a relationship na Mwari. Anyatoziyana na Mwari. Akauza personally mugarden kuti you are not to eat this fruit. Exactly. But because of a woman who was formed because anga ine ma breast ne ma because you were tempted. Mira mukazana. Siyabuna apedza. Adam akadyisirwei. Who was the first mukadzi kana akati atadza why Mwari vasina kuya vakati ifa Mwari vakauya vakadedza Adam. Mwari vakauya vakadedza Adam because ndiye wanga akataurwa naye saka Adam ndiye akatadza. Adam is very ignorant and stupid. Ndipo patinomupenaliza ipapo zvakangofanana na Samson uyauya. Samson ndiyo benzi riya anyatsoudzwa kunziwo listen guys zvimwe munoda kutenye vakadzi vakadidika kana hama dzako unodzivenga paposition yaanga achienda pane imwe position. Samson akapiwa chinhu chete taure 1-1 Mwari wakamusika iye Adam anyazoziva kuti this person is great and I fear him. Anoziva kuti ndiwosa ndamuchero asi vanomupa mubatsiri Eva handiti onyengerwa naEva kudya muchero adya muchero apedza kuda kuchijustifya kuti ndiEva. What is that? Inini if I was God at that moment I was going to kill Adam. Akatishaya munhu akamupusha kuti adye kusina kucreatwa Eve dai kwakacreatwa mumwe Edward kana Samson kana John aigona ngoti John aigona ngoti but Adam aidya airegerei alright fine. What about Sam? Alright, tabva kuna Adam muri kuti vakadzi tinoda kubata zvekuti mukadzi Delilah was she wrong? Delilah was a very perfect woman. Samson ndiye agari stupid. Secret. Iwawo Samson akaudzwa from the beginning kunzi iwawo simba rako riri muvhudzi. Handitika number 1 audzwa kudaro akatanga achinyepera Delilah handiti achinyepera kuti inini ukasunga vhudzi rangu ka simba rinopera ende zveshuwa Delilah akasunga Samson vhudzi akamudedzera vanhu vakauya saka Samson aifanira kutongofunga kuti this woman is a devil and down to destroy. Why akazosvika pakumuudza ochindigera musoro ikoko kaiko ipapo pane nyaya iyoyo inini handifunga kuti Samson was wrong because kana tichitaura wambo kana uchiziva inonzi asingasi wrong
anga asipo achitomboudzwa Samson kunzi webvudzi rako riri musoro hambeino pamwe anga achitori kumusha kwava achitori kusuka achitamba ndondo azvinhu iye akaudzwa zvinhu zvinobata upenyu hwake akatseda ndoudza Delilah. Delilah munhu wacho noaiudza munhu wakaroora vanhu vanga vari very parallel vanga vasingafanirwi kutomboroorana ndiye munhu waiudza that very secret. Ndosaka nditiri maibheri panyaya dzevakadzi idzi futi. Adamu anga asipo Eve yanga nenyoka. Nyoka ndo yakaita sei? Adamu vanakirwa nechi? Nesini. Vazo tete zoji. Adamu. Bora mure kutesa izvi njazo. Bora zvakaita. Akasofa kana. Mwari vasvika zvikanzi Adamu ko uri kupi zvikanzi akutiza Mwari akutotanga kutopfeka hembe akutozoti handakupfeka. You get what I'm saying? Asanga udzwa nemukadzi. Dai angarega angasambotaza. Ndosaka vakanzi vatadzi vakadzi. Varume varurame. Zvakataurwa nani izvozvo? Mbaidoka. Kunzi vatadzi varume munonzi varurame. But tichakupedzai nekururama kwenyu. Ndinokupedza sei? Takatorariswa yakarariswa but vatozobviswa mbabvu yake kuti muerere. Right now zvinoita nembabvu 7 and you have 7. Let's not talk about kubvisa mbabvu kuti yakabviswa pacreation. Biblically it was mentioned in that way. Biblically it was mentioned in that way. And chizvanze vakadzi zvavakaitisa. Do you know kuti maangels panga ari kudenga akatanga kudongorera tawezi vakaita mabhebi. No. Vatanga kuita sei kudzoka panyika panapa vachichinja vachiita godhi dzevanhu vachidanana nevakadzi vakatanga kuzarwa zvivana zvemajaini kunzwa zvachine utsinye kusvika Mwari azoti I'm going to destroy the world vanowa bebe vanhu vanga vazarwa zokuchinja maangels Samuel iwo usatambe kaniwa vakadzi let me tell you but the Bible read trick in another way but inorumbidza vakadzi do you know that zvinorumbidza Mwari when they are going to try to what pachaptani ichaptani amana musatore pachaptani simo ndino kuti Bible pane panotonzi kana wakaroora kasaka mukadzi unozwa nyaya yataurwa namai pachaptani ini ndanyatsoifarira manje I know she brings to light a different point. She said the Bible is sexist. Inosapota chi varume. Exactly. Unozati why women say that because she's a woman. But the other thing is, the truth is, in the Bible, there was man there, no problem. No. But this was the Bible. Do not read it chronologically. And the Bible, from this point to that point. In the beginning, it says, and then Lucifer adzingwa basa. Lucifer adzingwa basa apa. Pautona kuti paitika kuti amawana angu. What does Lucifer do? Lucifer manje panoona the creation here and the woman. Lucifer avapindira ipapo. From the first woman and ndoba vatangira skills dzese ndoba akatangira skills dzavakadzi urunzwa kubvira Lucifer akapindira mukadzi and zvazvangoenda zvakadaro weakness yevarume yakataura Lucifer varume ka triple but Lucifer akapindira kupi kuvakadzi because akazonzi iwewe on judgment day and tichapedzerana namwari iyo ndichakupa nguva yako mira do not argue because you cannot argue because I have not made my point and you cannot argue in this and make a point saka zvinoitika ndezvekuti Lucifer apinda kuna mukadzi wayo from the first woman kuna Eve and uyu the man has been made to sin already and the man has sinned we go on tobva tasvika kupi totanzanzisi tine chitadzo chacho chakaitwa tobva tapinda kumberi handiti takuenda kupi kune kwacho wataura
imwe yacho yandikutaura just kuti ndikuratidza kuti mukadzi asipo Lucifer ndiani akachipinda mukadzi we go on yataura chi nya Solomon handizi nya Samson handizi Samson aita sei audzwa handizi Samson audzwa handizi kunzi iwewe handizi mapowers ako ari kupi so handizi but then chi uri kuona zvinoitika manje isusu tine chijamba kuti mukadzi ndiye akakanganisa no mukadzi anokanganisa because uri kuona zvinoitika manje there is the covenant of marriage. The covenant of marriage, you know, when a man marries a woman, they become one. Exactly. Saka Samson haangataze kuudza mukadzi wake because chinhu chimwe chete, it's a part of him. Samson hapana chakakanza because I cannot hide from my left hand what my right hand is doing. Exactly. Because I am the same person. Exactly. And you have to keep the secret. Keep the secret. I cannot keep a secret from my left hand. But you have to keep it. No, you cannot keep a secret from yourself. We are now you cannot keep a secret. You are missing the point. You are missing the point. You cannot keep a secret from yourself. Inadingachi kana ndichida inonzi sleepwalking here. Ndio ndazo kana ndamuka ndo ndazvita. Ayo. Is the same thing. Why then Job asina kudefeatwa because Satan akaenda vaya mukadzi wa Job akanomuti iwe tuka Mwari but Job akaramba akaregerera. aitenda kamwana saka vana Samson saka vana Adam vanga vasingatendi kuna Mwari so then don't blame women kuona kuti wakwanisa kukunda Alphonso mira one vanhu vaye vakaburitsa masecrets avo vane zvavakaratidzwa navakataura but mukadzi waJob anosvika pakudaro vakaratidzwa nevakadzi idzanharo kaidza Samson and Job we don't want a noise out something which is attractive. Every woman is attractive. You are failing to understand. Sakakufanana naye Eva. Antaka creator na Mwari kunza avaraidze Eva. Saka chichi chimwe changa achazoratidza chaizoshamsira kuti achimwe. Samson yanga angosikirwa Eva. Aiwa, urikuzwa tsana zvimusiyana nawo. Urikuzwa ava vakutanga kunza nyaya yaJobho. Urikuzwa nyaya yaJobho is relevant to nyaya dzacho dzakuta kutaura panapa. In the case that urikuzwa Job anosiyana na Samson akasati ever since but Job manje nenyaya kuti Mwari angasina kubvira vaudza unzwa chimomira chimobai sisters ivi muri kutaura nyaya yekuti kwaiya watanga right very good ndokumbirawo kuziva kuti muchero wamuri kutaura imimi especially you fruit yanga yacho yemugadheni ndeipi yepakati pemunhu because mira ava matauriro avaita kapa vati zvoni fruit iyoyo ndo yakasakisaipi fruit iyoyo nakukangana hangu haina kunyorwa chimamirai chimozwa problem vanhu vanonyepa ende havazivi they think kuti muchero wakadyiwa hanzi isex that is not sex wakatongoti apple vakadingoti apple what I find dei Mwari vanga vasiri kuda kuti Adam aite sex vaisamcreatera Eve number 2 dei Mwari vanga vasingadi kuti Adam aite sex vaisacreata mukadzi Adam aiona mukadzi dei Mwari vanga vasiri kuda kuti vaite sex serious zvakanyorwa chimomirai kana omani Mwari vanga vasiri kuda Mwari vanga
was not Adam aite sex ka. Bible creator wamwe murume. And if you go deep with the Bible, Chimamire. Karamba uchisika naro pa visiroro. Rinokuudza kuti michero yoyo wakadzurwa. Hamene ukarasirwa kupuka soswa irokanzviuka kunze kwegarden. Saka kana if it was the thing, because right now at Eve yes the thing. Anako kati Stonyeni kari kutopa vanhu. Vakapeka hembe. Inti nako kangwini. Vakaiswa fupi indi chingori nako. Asitombo sex ba. No, don't talk of sex. Hamene michero yoyo, but it's not what you guys say. Fruit. munopotsa point 1 munopotsa kana nyaya fruit Saka anoda kutaura unouya kuno. fruit yacho Uyo. zakanzi God created fruit Tinogeza kutaura. kuti vanhu vasadye because yaita say one yaita kuti uzive good and evil wakazoidya futi to have eternal life handiti saka mubhaibheri haina kutombonyorwa handiti because wakaiziva iwewe wakaenda kunoidya handiti you are going to have eternal life wakaidya futi you are going to have handiti already we have we already know the difference between good and evil yakadyiwa kudhara naAdam but dai yakanyorwa nzi fruit iyoyo inonzi chiro have eternal life ndosaka isina kunyorwa Kopaipa zvakanzi pakamboidya akabhatanga kunyara Chimamire akambopindura. Matuka idya you have eternal life. Saka Adam akaita eternal life here zvakapedza ita. No, ndosa yakadzurwa. So that Adam would not eat of it again. Adam would not eat of it again. Very good away. Kwete sex because yakaramba fire stone. Of the fruit not zirikutaura nevanhu. Yes, inina we engage. Because fruit yakazodyiwa futi she. Asa Adam akatisaramba chirova Stonyeni vachizvara vana again. Saka vakaramba vachidya saka haisi fruit. Because it's a fun to see what. No, it's a fun to see Peaches, guava, ndokumbira kuudzewo chokwadi kana mama usingazivi kuda kuudzewo chinohwanda handiti chinohwanda chatofana kurealiza ndechokudai so fruit ino yakanzi chii pakakiretwa zvese zvakanzi Adamu chamaripa zvinhu zvese mazita handiti ine yakanzi the forbidden fruit handiti is forbidden kubva kuna Adamu wacho. That is why Adam did not name it. That is why fruit iyoyo does not have a name. Saka ungati fruit ipi because yakanzi the forbidden fruit hainopiwa zita. Muruzwa vhura Bible, it's called the forbidden fruit. Haina kupiwa zita. Ndokukudza ikati iwe bvunza Bible inonzi the forbidden fruit. Everything else heji mango izichi zvese zvakapiwa mazita naAdam handiti but iyoyo yakanzi the forbidden fruit. Uruzwa kwayakabviswa ichiiswa anditi yakabviswa from the center of the garden kuti usaiteerera because the fruit ine zvakanzi urunzwa zvakanzi chii urunzwa fruit ine pekutanga Adam inzwa missionaries that want to go to Christianity. There are those people who actually believe in this Bible. Some are actually don't even trust it. Saka mira sha chimomira saka iwewe ukutaura the forbidden fruit yanga siri Stonyeni. Yanga siri Stonyeni. Saka what was it? It
it was a forbidden fruit, which we don't know, which is not Stonyeni, because if it was Stonyeni, I should have different again to see a Stonyeni right now because you had to work and take some way but I still have my Stony. If I got a Stonyaki, Atamakatoro, Stony, Saka if God was That is the fruit. Saka iwe unofunga kuti pakufamba kwenguva apo kuvaraidzwa kwaonoitwa nemukadzi chii sex ndio yakagadzirwa we are saying you are Adam, right? We are saying in terms of gender, genitals and everything. So that was saying Jesus of akaisirwa muyedzo akaisirwa waini akatairi bhiya akaisirwa zvese akaonotaiwa izvo yasi right but pakazoiswa that one that's Stonyeni akaone konzi akavhurika maziso mumunda mese ese haana shungu nawo but that one ndikatiudzawo murume wangu kuti mazoesayaka unokufanira kungochidaiwo aiwa batonoudza murume wake zoti mazoesaya muchero kubviswa warutorodzwa hauna kubviswa hauna kubviswa muchero wakazounza vanhu vakapiwa judgment vakapiwa pain vakapiwa pain vakazooneswa madya mango yatakati musadye mango madya mango kai saka you have to face the consequences iwo murume ucharumwa nenyoka chidya cheziya iyo nyoka uchadya uruva upenyu hwako hwese uchigwesha nedumbu iyo mukadzi ucharwadziwa zvimingani uchidaya Jesu paanoti zvone kuna Genesis kuko be fruitful and multiply achitaurire forbidden fruit forbidden fruit yakapasiswa vanongapasiswa wamutongo kaka ani mapiwa mutongo kudhara yakatorwa najesu kapakasikwa nyika saka Jesu Genesis was before and multiply before Adam Father Abraham Father Abraham Abraham ndiani father of many sons Father Abraham ndambokubvunza iwe unoenda kucheche Abraham AB tochimbonyarara unoenda kucheche inonzi I just go to church. iwe unoenda kucheche funzo inini ndoenda kupi ku Roman Catholic kwewo elder kupi kweMadrid UFIC Joani Mazoi kwamakanda saka iwewe awe ngatangi kwangu ndikwa Pope Benedict right apa nyaya iripo muri kuwirirane
Aya, mina dakunzwa sister vanzwa muchitanga muri kuita nharo saka da uzibvunza sister ndepapa musikuwirana apa vari kuti kwai forbidden fruit istonyi handifi ndakazvitengeserwa ndikazvihonda kana asi zvimwe zvese tikuwirirana akwete zvistonyi hazvandihodhi kana ndiri wrong ndichanogara pasi ndosangana neresearchdatoda katechida kuti tiite dialogue yekuti tinee tichiwirirana tichionesana tichibata bata because ukaona kuti sister exactly kana isiri Stonyeni sister unoti chinoitika ndechoti vakadzi ka ukada kuona paiparwa mhosva pese King David chaichai amambo akagara pabalcony obva angokepa chimwe chibhebi chigeza uri kunzwa changa chiri most trusted soldier wake Uriah asi King David nekuda chibhebi chacha akamenisa pawar front achibva anourayiwa zvese izvi zvingoitwa nevakadzi aiwa kwapa King David ndiye akapafana kana mukadzi King David akachiva mukadzi wemunhu otodenda ndiri Mwari akachiva bhaibheri rinotaura wani kuti vakadzi muna Genesis nemunonzi the man was created. What is to created and the man was created. Mukadzi anonzi akaitwa sei? Formed. Was formed. What out of a man. No, what is from what is form? Vakanyatsomugadzira so kuti iwo ukamutarisa uri Adam, you have to that thing has to erect because mukadzi wemunhu akafomewa because ndo zvanga zviri basa rake. I understand. Saka isi mhosva yake. The Alphonso mira. Haisi mhosva yake. Iye David chataifana ngoti Jehovha sekumbira umutsiure madziso ake. Aone zvinhu zvakakosha. We've got a garden here. We've got a garden. Akagadzirira bosi kumashure kwese miyedzo. And the fruit is in the middle of the garden. Saka akazofomerwa. Mukadzi wanga uri muyedzo unonetsa kukunda. Atidzokeri kufrutu zvo. Because Mwari havasi besa. Adamu pane paachanditengesa. Akagadzirira chi? Something ndimboona kuti achakunda here. Mwari achifomaka. Haifoma adafona chinhu chiri exactly different from Adam anditi chiri opposite chinovaraidza. Saka haizofoma munhu asina mazamu kana kuti asina twa dzinoonekera. Zvakafanana newewo kana uchifamba uchiona mabhebi murodhi. Undotarisawo uri nemusika kuti vakomana apoita zvemusika. Undotarisawo munhu saka tochiblame that kuti kwanzanzi nokutanga akadai. Ivanga nemusika. Ivanga nemusika. Ivanga nemusika. Aidonedza musika. Akataura izvo kuti Eva was formed. Chinhu chinofomewa ichocho. Why is it? Mukadzi wese akafanana, munhu wese akafanana. Why is it zvainzi chero Ungori pakati pemunhu. Why pakati body yako chichinyasori pakati chino. Sei wakasoma pakati pemunda. Saka imi muri kuti chinhu icho chiri pakati here. Pemukadzi. Ngatichitsvage kana pemurume zvikutaura kuti chiri pakati. but tinongoti semunhu munoita central position to understand kuti chii and the fruit was on the same. Chakachengetedzwa kana imi chinhu fruit national rights iri usadya refa now Anzi paita kupenya even though andi Mwari ndiye akakireta kana ida kuti Adam akawisire akapenga tapinda aiwa is why Adam akasadya fruit aiwa tangobvunza ngopashedzana kana ari Mwari akagadzira zvakafanana nekuti muri kundibvunza kuti Mwari vakaregerei Jobho achiedzwa ivo vaiziva kuti Jobho achakunda miyedzo. Vaizviziva because kumashure kune vakawanda vatakatedzwa vakatadza kuita sei
Hapana munhu asingambotembwa. Jesu chaicho akatembwa. Iwo kana uri mwana waMwari, chinja manhingirikiri matombo aya aite bread atune nzara. Achibvaindosvika padenga penyika zvikati ona ukanditeedzera ini ukandiwoshipa ndinoita sei ndinokupa nyika yese. Adhamu akaisa makumbo ese. Anzi ukadonha iwewe mangirozi dzako dzinonokugama. Saka Adhamu haana kuziya here kuti all these things are mine. That was not a temptation. In the wilderness. Ndio zvakatanga kuitika. Mukazobva kuti cha urusiya zvinonaka ndinazo panapa urosi idya muchero uoro kuti zvinoitika. Nyoka ndakapinda iri form of Lucifer. Nyoka iri form of Lucifer. Nyoka Lucifer akazviita before ndo zvakadzikisa Holy Spirit akashanda naMaria pakabuda Jesu akazvisa before kudenga nani munhu anoramba achinzi virgin Jesu anga ari anin'ina iwe anzi virgin Eva virgin asi pekutanga matanzi Holy Spirit ndo yakaita ndiwe muroma cha ndiwe muroma ndiyati iwe kandi kudakodza kuti tionesane chibopai sister vambota that was a story that was a chat pane nyaya iri kutaurika pana vari gara pasi iwewe chibo mamuchiti chiwe sister dambonzo mamuchiti chi tanganchiti Mera anakuita mimba ya Jesu ba. It's sort of a story akangoitwa here because it's not practical evidence. No way. Yamunoti mimi as a virgin can actually carry a pregnancy. Plus antataurana kuti the Holy Spirit Jesu mwanakomana chinhu one. I believe in God. Yeah, it's God. Right. God's name is kuna Mwari wacho na yeye katika daudzuka pekutanga vana Cain vana Abel vakazvarwa vanhu vasangana varara soko. Munhu akaproducer pakaita mimba anotika. And Mary was said to be a virgin. So there was no way whatsoever. Mwari vakangotsvaga chete pekuda kungoti pafeko kunzi indo mimba. Maybe clean. He's a true God. He's a true God. Asa havana kusengwa mimba. Mwari havana kusengwa mimba. I believe in Jesus. Do you believe in God? I believe in God. Do you believe in the truth? Do you believe in the truth? Why is it pakazobuda munhu anenge nini kana pasina kuitwa no? Why? Pakazobuda munhu anenge nini ndakazoya amunhu chaizvo. Sera akaita seko. Andisera akazoita vana ane makore mangani kwe. Iwe akaende kumenopause. Kuti azoita zvizonyatsosa. Munhu akazarwa ari mumusha. Akatozonobhabhatidzwa mweya mutsvene zvochoka kuti uchinyatopinda paari kuti azoita Jesus to go back with you. Do you know kuti wewe Joseph wewe kuti iye achizoendeswa kujeri mukadzi wa whatever Potiphar ndiye akaenda kuedza kumusejusa saka ndinofarira ndechekuti Joseph akaramba mukati mwana waMwari, Samson akatadza kuramba, Adamu akatadza kuramba. Joseph was not married to Potiphar's wife. This is different. He was not married. Potiphar was handsome and intelligent. Your point is valid. Exactly. Vanga vatemtwa nefruit in the middle of the garden. Jonah Samuruti garden racho nderipi.
So are you saying the garden of Eve? The garden of Eden is dead. Are you saying the garden of Murukuti fruit recent if murukuti garden if are you saying the garden of fruit ndi if no makutati garden because kana fruit she was the forbidden fruit. She was very ignorant. No, Very ignorant. no, we're trying to make you understand. Biblical. Wait. Biblical. Atikazaroti Adam na Eve vakaita sex. biblical. Biblical. That's why Adam na Eve. Those snakes we saw in the Bibles or books of God, those are all true lies. They are true lies. Because you can believe them, that's the part of the truth here. You can deny them, that's the part of the lie percent version. They hate sex, those people. If he was already throwing out, exactly. I'm a sheep. They hate children. Where did they come from? Those children. Ask my sister. Bible, not our face, Rose piggies are food visa. God understands Mwari aida kuti azinzwitwa nevanhu zvaanovaudza iye kuti itai zvakati kwete zvemusoro wako watoona bhinzi wakutonodaidai unokanga akasingadei izvozvo Mwari. But Lucifer ndiye akatanga kukanga Eve. Lucifer akauya vakanga Eve, akapinda mubrainman maEve. I'm already ahead of you. Fine, carry on. Can I say that the moon, it means you don't know what you're saying? I'll carry on. I'll get back to you. Carry on. Right. Ndovata Anditi. Makata vana vabva vatodzimba. Garden vatokuritwa. Ndo pakabva kufa kwatikuita uku. Papa judgment. Anditi matopara mhosva already. Judgment eno ndeuti yo chadai. Bese vari Sando zvamataura ndongokubvunzewo. Ndakubata muromo. Ndibvunze zvinhu zvauda wanzwisisa kwete kuda undiagwiwa neni. Aiwa, it says muBhayibheri tichitanga Bhayibheri handiti God created zvinhu handiti Mwari acreata zvinhu handiti and the tree in the center of the garden being one of the creations was the tree in the center of the tree of the garden was not created after Eve handiti muti uyu uri pakati pegarden handiti wanga wacreatwa kudhara handiti Eva asati apo handiti was God Eva waje mudara mira ndipedza kutaura nyaya musaite nharo inzwaiva zvandikutaura Adam wasn't able to measure the if you can go back to your Bible while you're out on the road. Anna. Munagada was telling them but tell you 1% she don't but I she can help you. This was the fruit. Where is it decided? If that is your point, fine. Do my point, young. That is the Bible.
What does the Bible say after that? Kuti After the aibo fruit was eaten. panga adya fruit zvakazonzi chii ati zvakanzi fruit inoita urudzura so that men will not have eternal life murume anoramba achidya muchero unouyu kauyu handiti you will have eternal life. Zvinhu zvamablinga zoka ungozibhiliva ende it will be true kwamuri mimi izvo zviri wrong. Mukudzwa zvanhu zvandikutaura mukabatwa musina public drinking Bob Rich akanzi arepa kaina achatadza kurepa nekuti Bob Rich arepa ndorepa futi Bob Rich akatenda kuboma 11 years ndotorepawo futi No, uchadya pekutanga hanzi akadya pekutanga uzwa vakazozvara kumabvazua vakabva asi vanhu vakanyora bhuku rinonzi bible vakatanga kuziva zvaadhamuchokwadi kuti vanozoti unozoti nyika idzi maplanets mukarida nhingirini hazvireva kuti kune 9 planets maplanets akawanda utonowa mwana kutorarama asi 9 planets Adama akatotadza kukunda miedzo dai asina mbosvikira pakutombopiwa mukana wekupama michero yese mazita but akaona konzi ari kuteerera ndika but kuteerera kwake futi unyazoona kuti anototeereresa here munhu handiti saka tida kumupa futi mumwe futi mutanda wekuti asvetuke singamutanda mutanda yake haipereka ukasvetuka uyu kakura unoisirwa mumwe ndisingakatireterwa mukadzi kuti avaraidzwe naive saka imi kana muchikwanzi vakaizoita sex ndo yakapani chavanhu you are very wrong. iwe mukadzi uchazorwadziwa muchero wacho ndosakautimakudaro havasi mwari ivavo ndimakudaro vakuti mwari vanga kana unga usina kutadza kana uchingoita inoitwa Stonyeni pana Adam na Eva aiwa kana tungotaurawo kana uchingoida iwewe uchingoida uine mukadzi wako kana iwewe uchingoidawo inotongoitika ndika haitike zvekudaro saka uruona iye yakaitika zvekudaro saka isusu patazviona isuongorora tazvigarira tikazvifunda kana vanhu vachida kuita inoitika avo vanhu vasiyana nemukomana nemusikana vangosangana because avo vanhu Adam achisikira timusikire muvaraidzi saka chero paakangonzi uvhuma amuka chero Adam dai anga achida kutobva atongonama ipapo he was allowed because ndo muvaraidzi mumira do you know kuti Sodom and Gomora yakapishwa naMwari nenyaya yeStonyeni Sodom and Gomora yakapiswa naMwari nenyaya yeStonyeni kana nenyaya yekuti vakomana vanga vakunorara nevakomana iStonyeni here kana uyu akurara neuyu iStonyeni here ati imi zvabva kupi maangels aya akauya akazofarwa dho kunzi vasaona andi varume vaya vaida kupinda kuti vanorara nevarume vanga vauya maangels iStonyeni here patinodzoka toti dai Mwari vanga vasingadi
kuti adamaite sex vaimukrietera edward umwe murume asi vakamukrietera mukadzi Stonyeni yanga isina problem but the problem is don't look back naMwari kuti kuponewo don't look back but yakamurwadza Sodom atikaya magalinya anga atsva vatendeuka vaita epila usoro utorera Stonyeni many will be called but a few are chosen. Cold now. Kwenda tena. Muri kuti mukadzi wa Loti Stonyeni yakatsva apa Loti akatarisire kumashure iyaunzwa nengirozi yaMwari. Amuchengeta kubvira kumashure. Don't look back. You utarisa wamwe utarisa from the word go. Very good, very good. Now you are bitter and frustrated about Loti akacheuka. Why were you frustrated? Loti anacheuka mchanyebe mkazi wa Loti ndiye mkazi wa Loti Loti anacheuka mkazi wacho kuti apa pakucheuka Loti anacheuka mchanyeba asipane munhu akacheuka mkazi wa Loti akacheuka mkazi wa Loti akacheuka ngakarisa kuende kuchechi sorry asipane akacheuka mkazi wa Loti mirai zvekuti akatarisa achina basa nazvo ini ndiri pamapinza Stonyeni kuti vadzanzi Stonyeni aicheuka Stonyeni aicheuke ati mkazi wa Loti andangane murume wake angane murume wake aicheuke mkazi wa Loti angatori waba urukuzwa baka pressure yasiya chi waba ihure 10 ausikete asongosipo very good fine then it does have no goreva chete kuti she was not bound she was not a good woman exactly she was not a good woman zvakangofanana nevarume vakangotsvawa makati varume vakawandisa kudarika nhamba probably yevakadzi right makati varume vakawandisa probably she was very fortunate kuti akaita mhuri harakutiumbokuze isusu tombozvibvunzewo zvimwe why is it takatarisa statistically world population there are more women than men. Guys, it was not Stonyeni. It was a fruit. The forbidden fruit. Pastor Kuda. The forbidden fruit. Pastor Njanji. That is why it is called the forbidden fruit. It's forbidden in being named. And in being called and in being eaten. I just want you to go down deep and understand this here to teach andingotaura zvinhu zvekurota kana zvoda kufadza vanhu kana ngenga inji chese ndichotaura it will be coming from deep in my heart from the best of my ability andingotaura chete nokuti ndakanozvitaurirwa kuchechi ndakaresearchawo ndega ndikaona sisters zvinhu zvakaitika bible sister the forbidden food that was in the garden no people they interpret the Bible so wrong, which is why you find when you come and watch Spanish nowadays vasingadyi chingwa because vakavereka muBhayibheri vakavereka vhesi yakanzichenjerai chingwa chemafarisi chinempiriso of which what they really were talking about paipa raingova wedzi rakabhenda ndomadimikira uri kuramba vanhu vavati chingwa iwo ndomadimikira waramba iwo ikataura kuti zvanyorwa nemadimikira riari yamanje kuine tsumo maproverbs imi muri kuramba kudzika nedimikiro racho kusvika parinoperera panozodzurwa muchero hamupazivi nei muchiziva apo which means that you are just using the Bible. Zvimwe zvinhu zvinokupotsa wakazvitarisa. That's the problem in nevanhu. They actually use the Bible as their tool. Kuti vataure zvavanenge vachida panguva iyoyo. No. If I feel kuti right now I want to enjoy myself, ndinoenda unoti Bhayibheri rinoti iwe mujaya, yeah, you have to enjoy your life, what, happy and merry, what. It takes that place.
and he goes clubbing or what because it does that. You need to feel out to kunyima something. Ndinokuvhurira vhesi yakanzi nenzara ngaanodya kumba kwake. And then I do Itorimo mBhayibheri. Inonzi nenzara ngaanodya kumba kwake. Ana nenzara ere ngaanodya kumba kwake. I will check with my phone. I will bring you. Iriko saka mwana usijustify ega neBhayibheri because chauri kudayo mBhayibheri. Unochiwana. And chichitokusupporta zvishuwa kuti this is but ndambokuvhunza history neBhayibheri ini namusha ndinongoziva Bhayibheri iri ichiuya kuno nana Gonzalo just Bible ndo vachaida kutogara navo pasi kuti vatiudze kuti rakanyorwa nani. But let me just explain papa. Bhayibheri iri parakauya vakauya naro nenyaya yekuti vana vanga vaziya kuti kuAfrica kuno kudark continent kune maresources saka in order for them kuti vatilute maresources edu isu taifanira kuverengeswa bhuku riya totanzi namate tinzinyaya tinamate apa vanhu vari busy kutora mombe dzedu minda yedu minerals. No, that is the reason why the Bible is here in Africa. That is again not true. That is again not true. The reason why they came with the Bible, that's why they came the Bible to colonize us. It does not exist in African religion that colonize the area. They knew this is our culture, our tradition is very strong. Because they knew as Africans we live within those things. And it's not excel, it's not grow within those things. Vakauya vakazviramba vakada kuintrodusa Bhayibheri ramusingagoni mimi kushandisa ramusingagoni mimi kunamata ndesaka uchiona izvezvi countries chaotic. Vakauya neBhayibheri kutiudze kuti hakuna zvekupira kumuzimu, hakuna zvekuzoti chii, because varungu vachiuya muno mutainamata isikuchristians. Asi tatisina kuudza kuti weChristians through the Bible. Asi tainamata because vakuru vedu vekuti vakaenda kuGoma vanokumbira mvura yainaya. Tikatokumbira zvakati zvitoita. But because they knew kuti tine chitendero chedu chakasimba, vakauya kuzoramba tsika dzedu nechitendero ichi chete ichi. Kuti tisare mapenzi takunyeberana. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Ini tichiziva kuti ndinambuya vangu vanoroya chaizvo. Vanorodza kuti vakanditi fire. Hapana inondichengeta. Tsika dzedu dzakanyorwa mubhuku ka nhasi tichitaura dzimwe titoziva kuti kuenda pamwacha unosvika daiwo sadza robuda tikadai varungu vaiziva kuti no we're strong. Varungu havana kurumwiswa nenyutere nakamuzu banda akapedzera atonyeresa kwini Stonyeni kamwana kakakwina Chauna utanga kuti culture yedu yakasimba boys. We should love our culture and it's a pride. We have to cry for our culture to come here, not to live that. No, we should believe in our own culture and safeguard our culture. Not just know a book that was written by people who wanted to steal our natural resources. And they brought a book and they said let us pray. And one of vakatinzinya vatora land yese vatora mombe dzese vakadzi vese vaitora varungu vaya vakazviita ndikanyebera here aiwa vakaita zvese kana paina ari kuzviramba ameni aiwa ini handisi kuzviramba zvese zviripo but vakakonzeresa nenyaya yebhuku reriyana ndikutaura nonzi saka zvikubatsire chiitsana because izvozvo zvese mukutaura izvozvo hazvina zvazobatsira hazvisi kuita ndikubatsira kuti vadzidzisana pane point yatatanga nayo ndokwayasvika ngatipedzere ayo but unoziva kuti zvinhu zvese zvakatangira kuBhayibheri zvese zvakatangira muBhayibheri ka
kuti vanhu vabhilivhe zvakatangira kubhaibheri in the beginning. That's why nyika yakatorwa. Madi. Come out, Yechi. Come out. Believe what you believe. Even I believe in the Roman Catholic Church, the Father Almighty, creator of heaven and earth, of all that was seen and unseen. Jabama Church and this I didn't be andina basa nazvo. Mwari wandinoziva Mwari akaitondira rami panyika panapa. Ndakamunamata ndiri kuRoma ndikatanga kuudzwa zvese zvati kutaura zvana Jesus ndakura ndakazoziva kuti ndine midziyo yangu ndine kaucha yangu kwenyu kuRoma wamunoti Jesu mukomana uya wakaekta uya munomuisirei kuti ndiye Jesu asi Jesu kawe it's a sign. For you to remember kuti somebody was on the cross. Alright, I was still young. I took my 12 to 14 years in fact. I'm not mistaken. Dile muruma udelete. Zimbabwe, Zimbabwe, Baba Tulani. Anditi. Taenda ku bioscope mustodad. Papine film yanzi Jesus Christ the Superstars. Let me come on. Why are you jumping into conclusion? Radaro ichitanga film yoyo inotanga kubarwa kwa Jesu handizvere. To my surprise now, among those people they were Europeans. Nansata tenda kuhondo futi munzwa yakazobhanwa hondo yatsvana chakuda kuti tsvagwa kuti why Judas Iscariot ari munhu mutema among the what? The Europeans. Akatengesa Jesu munhu mutema Judas Iscariot. You know the Jesus Christ the Superstars. Of which? Lira mpana mana uchane pana. I want to engage on that just to support because Jesu wachonaka. Jesus was black. Jesus was black. So you have to African culture. Since Jesus was black, listen to comrades. Yadaro. Vese vaita that film. But akatengesa Jesus was a Negro. Judas Iscariot. He was a black person. Uruzwa. Takazoibhana taakunobata idugili kuti we don't know this film. Tatokuhondo again my point. Why choose us? To be the one, yes, to be the sellout. Yes, takuitwa isusu watengesa because we are black. Ya propaganda leyo. Chochizozoka vouya nebhaibheri riyazve. Ya propaganda yo. Alright, imi munotaura kuti Moses 10 commandments dzakabva padombo raMoses. Amene paBhaibheri if I'm not mistaken. What about Banana asati afa when he was going to die? Anga akunyora Bible. Anga akariona copy. Right, let's cancel that. History is my favorite subject. That's why I love you, man. Yes, ndinopinda nemwapfana ndambokumirira zvangu ndodzoka kumasure kwekuti hamuzosima iwona uzviziya king wakagara apa imi munenge zvekuopoza I'm not doing that. I'm just saying she's a reality speaker. ndiri kubvunza kuti why isusu takachuzwa kuuraya kubvitsira Jesu we Africans because
Judas Iscariot, Jesus Christ superstars, angari munhu mutema. Vanivisa murungu. You don't know this. Makaione mafirimu ka andi zinoita kana bachigadzirwa movie ka anotoenda character inotoiswa ipapo why takaiswa isusu munhu mutema akauya was in African film Jesus Christ superstars. Jesus Christ. I'll go down with this That is why the God followed. It's Christianity first. So it was just an act to that's why the Bible is good life. Are you saying heaven is here right now on earth? Hakuna kumwe kwaunozoenda iwewe pano ndo panezi zvatopera kana wafa hakuna imwe nzvimbo yakadaro kupi papi akaendeko akataura tipedzisa nyaya sister tadausa conclusion sister since muri mauya muri guest yedu tipedzisa nyaya yedu conclusion kuti tazoperera papi the relationship toda kuti iwo upedzisewo zvaunounderstand zvese tazotaura closing inverted commas from what we heard from this house of debate. We've come to the conclusion that the discussion, right? So we've come to conclude that the Holy Spirit, Jesus, and God is actually treated one and the same thing. And the house actually concluded that the forbidden fruit is up to until now not known, is still forbidden. It is Stonyeni. Yes, and they are in that but we are still yet to research on that with my partner here. We are still on the research because we are still to research and gather just and we come to the conclusion very concrete sure it's not stony because 3/4 are saying it's still the forbidden fruit and quarter Yes, and then about the Bible and colonization, which is again a topic to be debatable again next time if we actually meet. But then I would appreciate my drinks like Zimbabwe. Because you guys get to smoke and drink. Can I multiply any salt? No problem. No, my drinks is discussion ndeyazonyanyisa kuti deep saka takanganwa kuti kana isusu yandikona tapezera unawo yanoti